everyone, my name is Bombshell. You're welcome to my channel. It's a Bombshell Television. Mushoma latest mushazvinenge zvichipisa mukuru wemakuhwa mukuru wema-updates auya nyaya inosirisa nyaya ndinayo nyaya yandinayo ndeya Jah Master. I think takakamboisa update panapa tichiti Jah Master, congratulations apiwa brand ambassador bank ABC city hopper ichi bank ABC aneka mota yakapiwa Jaguar yakapiwa kuti aitese ashandise sepabasa aita mamovements aita, but tareceive bad news. Tofuna muona picture rapo iro kuti komana apo satotisiya, saka hatisi kuziva right now kuti ari papi chaipo but zvikuitika meno zvikuitika mumacelebrities manje maititi ndo vakabva kuita accident, and right now Jah Master yapotsa aita se atofa. Vazhinji vari kuti apotsa atofa, but right now hapana ari kuziva state ina Jah Master. Pakaipa guys, let's pray for Jah Master. Zvaitika kwaari hatinambofara nazvo, hatinamboita se hatinambonyatsoitika kubatirwa mushe nazvo. So the voice is now yours in the comment section kuti umazvionawo sei, and what's your comment about this video? Saka pakaipa pakapiwa mota takaiona ndiyo iri kubuda apo takaita se tikatofara tikatoti magetoi kana achienda kumberi. Ndofunga machannels akawanda akabudisa about this update, but hey, this update I think I'm the first one to show you Bombshell Television. Saka don't forget to subscribe. Also not click the notification bell icon so that we don't miss any video kana ta-upload. Twitter se unongokasika notifyiwa ndiwe kuti hama yache Bombshell Television ine zvayaita. Saka ndo zvanga ndinazvo muzuva ranhasi. Thanks for watching. My name is Bombshell Television. Kana uri munyowani, don't forget to subscribe. Asi kana uri returning subscriber, ndinopa kutenda kukuru nesupport nekushare kwamunoita mavideos angu panapa. The channel is growing, and kusubscribe amana mahara. Saka please, I beg you, subscribe.